Yo unonditumira 5000 ndoflyer kubva kuAmerica kuya kupi kuZimbabwe ndozotora mari ya tumira ka short video kaakangopikicha kudai kobva atotenderedza pamamonakiwe ari clear akatozara nemari yobva yatonyasotozi one yacho ndikatoti zveshua mawaya zamari zvese idzi dzamari idzi ndozinozi mari mari yekundozi from America munhu kwakundokudoma muno muZimbabwe mwari wandibvira ngepi zveshua abva tatoti kuti tizive kuti nyaya yakamira sei zveshua mari makasenda but makatumira kune phone line remunhu akatofa. Saka mbavha idzi ndakaona dziri kushandisa koba zvitupa ndinotomboti futi kunochengetwa ma-ID evanhu vanenge vafa vaya zviri nanoti ID kana munhu atofa yotopiswa hayo nekuti mbavha dziri kuuya kufuti koba zvitupa zvavanhu vakafa vaya zvotora futi zvoenda kotenga futi nawo chinyi malaini zvotovhurisa maiko cash nema-account kuti zvishandise futi anhu aya paunozotresa iwoka unonga wakuzotresa uchitresa munhu wakafa information peinobuda zvinozvozi kuti munhu wakatofa kare hatizivi kuti wagomana uyai muone zvaitaka television utindi TV yasata otende TV yaba kanjanda uyaikane muone vanhu kubudikidza nemafoni unobirwa uri pafoni uri mumba mako ende unobudisa wega mari unotoendesa wega zvinhu ani mazona. Saka pane nzira dzakawanda dziri kushandisa mbavha kubira vanhu. So nyaya yatauya nayo panapa inosuvisa, inorwadza, asi inotori nechekudzidza mukati. Unotodzidza something kana wakateerera nyaya iyoyi. So tiri kusangana muchirongwa chatinoti isusu nhasi tiri kwenyu. Muchirongwa ichi tinotarisa nhoroondo dzevanhu, tinoshanyira vanhu tichinzwa nhoroondo dzemukurarama muupenyu, mungava mukukura kana mukurarama imomo munenge makapindwa namo munhu achifamba nerwendo rwoupenyu asi achizobuda. Asi muzhinji mwacho tinongozopesira taakukudza Mwari kuti Mwari ndiye anorwira nekuchengeta vanhu vake, nekuti dzimwe nhoroondo dzacho unongoona kuti apa munhu, dzimwe dzacho unotoona kuti munhu apa aifanira kufa kana kuti aifanirwa kusara ari pazero. Asi nenyasha dzaMwari, Mwari vanongozotirwira, Mwari vanongozotikundisa, Mwari vanongozotigonesa. Nhasi uno tina misti machedu vatinawo panapa. Regai tinzwe nhoroondo yavo yandinotenda kuti ukateerera zvakanaka unotowanawo something chekudzidza pamusoro penyaya yekunyangwe ichirwadza nekuti pakaita kuvharwa ipapapo. Asi ivo vauya panapa nechinangwa chekuda kuyambira vamwe. Ngatipabatisise. Vauya pano nechinangwa chekuda kupa yambiro kune vamwe. Uyai tipinde muchirongwa chedu chezuva ranhasi. Sengwa zvose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV. Ini ndinonziwo machedu ndinobva munzvimbo yeAdha. Ndome ndinogara pamutare kuno Nyakunobvi. Zvakaenda koitika ndakatanga kuonawo message mufoni mangu. Iyi ingori yambiro yandiri kupawo kune vanhu vari kushandisawo mafoni ari kunyanya vari kuenda pamainternet, ndo vanhu vavanenge vachitsvaka nekuda kuona. Saka penda ndiri ndakaona message yechinzi makasimba here but ainyora ake nechirungu. Namba ndobva ndadziona ndedze kuAmerica. Obva ataura ati makasimba here ndinonzo Helen chinyi zita rake raakataura Helen Maxwell. Ndinobva kuno kuNew York, ndinoshanda kuNew York Bank from America. Saka ndatenda kutanga kusanganiswa nemi ndichitaura nemi munoitwa wani. Ndobva ndatomudza ndinonzi machedu ndinogara kwakati kuno kwaMutare ndo kwandinogara. Saka iye akabva atongoti no ndingati maita lucky nekusangana nemi ndaita lucky ini kusangana nemi kwendaita nemi maitawo chinyi maita lucky. But nyaya ndinaye panapa tine munhu anonzi hanzi Netherland Salam akafa. Muchinda uyu aiita nezve oil and gas dealer. Saka nguva makore afa awandisa.
mari yake yakatariswa yaonekwa kunzi yawandisa it's 2,900,000. Iwo ukangofollowa ma-instruction andino ndichikutaura ndinoshanda kuNew York Bank, New York Chase Bank ere kudini. Ukangofollowa zvendino ndichikutaura ndechikubvunza chete ndoda kungoti ushandise next of king yani yaNezeland Salam. Saka ndakangoti no hapana ere zvimwe. Saka zvakaita nguva yakakura ichindinyengerera dzima rawo. Ndakazondoti no regai ndimboita, ndikatomuti zviremere. Zvikanzi usanetseka, unongofollowa ma-instruction chete, panopa kuremera uchidini uchizondibvunza. Ndikati zvakanaka, ngatiite chinyi nyaya yenyu. Obva tanga kuchidini uchitaura nyaya yake. Paya wakatumira ma-details ake akakwana, kubve kuchitupa chake, birth rake ne-ID yake kubasa nema-pictures ake mubasa muNew York Bank imomo. Zveshuwa ndakanyatsa kuone kuti zveshuwa ndezvechokwadi. Saka munhu wakazoti akutaura nekuChase Bank, iye wakatanga nditumira chinyi ma-messages echiti senda message yekuti tichiona kudini kuchitaura namanager wacho kuChase Bank. Obva tataura namanager wake, uya manager uya obva ati makagarireko senguva yakadai mari kusvika izodai. Ndikati munhu wakafa wane dambudziko recyclone iriri. Zvikanzi hapana chakashata, mari yenyu zvechokwadi iripo, but mari iyi isusu hatisiziva kuti titaura nani. Kubva ndatumira zvese zvakakwana zvangu, akagutsikana akati mari tatarisa zvechokwadi, mari yenyu taiona irimo, asi mari iyi kuti ibude yese kahwani haisi kubuda ba. Mari iyi iri kuda deposit ye$100,000 US. Kubva ndatoti zvadini zvaramba, ndo yekuprocess, ndo yekuti mari iprocess kuti idini ibude kahwani. Ndatoneta obva musikana obva achindibvunza, ndakatanga naye nyaya dziya, akati ko zvamirira papi, hausi uchandipa chinyi update, because ndaingoti every message inenge yapinda ndaingoita screenshot ndichimusendera zvene ndataura nawo, ndichiita screenshot ndichidini ndichisenda, ndakutaura namanager ndichitaura nemusikana, ndichitumira musikana uya ma screenshot. Uyo obva ati hapana problem ba, inini ndine imba ndakatengesa pa deal rinenge rakafanana neiri, asi deal ndandakapuwa chinyi ndakatenga mota yangu hanzi Benz ndakatenga neimba. Saka chimira ndichoona ndochitodini tonoti ngaionepi mari iyi kuti mari idini ione kubuda. Ndikati anyway zvakanaka, ini ndongomirira kunzwa nemi since makati unongofollowa ma-instruction. Zvikanzi alright zvakanaka. Obva atoti shamwari namata ndakutoita nditotengesa imba yangu ndozotoirecover, ndozoiteerera, ndombokwereta mari kuchinyi kuloni, ndombobatisa chinyi imba. Ndozvakataura, akati ndiri kubatisa imba. Ndikati hapana chakashata, itai kuti muite dhiri racho tiite dhiri rinopera. Ndahanda kuchitomuisirawo kamwe kapressure since ndaonawo kuti zvinhu zvinenge zvine kachokwadiwo mukati. Saka mukadzi uyu wakabva atoti now ndatomurodi kuenda kupi kuloni, echitonitumirawo marobots akatonyatsa kutorereka chaiko kutodai, yekuti hausaitoona kumusoro kwaro kuti tambo yacho yakadini. Waizongona riri robot rakatonyatsa kutotenderana, rinotopawo malights ese kuti red, green, yellow, orange chinyi. Ndikatotoa zvechokwadi munhu atoripa chinyi murodi. Ndikatomuti kuno kwaitopisa. Ndikati weather iri ikoko iri very nice weather, kuno zuva riri kutopisa. Zvikanzi naye okay, angatiite zvebasa pakashata, namba uchinamata shamwari, uri kutoona mukana wekutosenda uchitondibvunza izvi, ita nguva yekunamata because pakashata, tione chinyi mari. Saka ndakangomunzwa kuti ndiritoripo paminamato, musacha, unongo wamboti wapedza munamato wombobatawo foni ndichitarisirawo kuona ndiona message from imimi. Zvikanzi hapana chakashata, ndakutosvika pachinyi paloni. Obva atonditumira picture paloni, wakaita kashort video nemafotostep ake, ndichitomunzwa achitofamba echitopinda paya muloni muya. Obva atoti now ndakumboswitcha foni yangu off. Saka ramba uri pamunamato. Ndichingonamata ndichitoti mwari dai atibatsirawo. Munhu muchena wandozwawo kuti ropa rangu riwirirane nerake, ndapinde machena, ndozvendakatoita. Saka murungu uyo wakabva azototi time zvikanzi pasara padiki pakadai chitumira chidhori, pasara padiki pakadai shamwari namata kuti zviro zvidini zvibude zviite zvakanaka. Ndikati tiri kuita. Saka wakazoti zvinhu zvafamba zvakanaka, mari tadini, mari tapihwa. Mari yaidiwa iye anga akati ndine 24,000.
saka mari iri kudiwa it's 76,000 ndo yaakaenda akakwereta pai muloni. Saka mari apiwa 76,000 ya wakabva wabva abatanzana yake ya zvikanchitaura nei na manager wa ku Chase Bank uya obva ndatotaura na manager ya zvikanzi andipei chinyi envelope kana muri kuti mari yabhadharwa. Ndikati obva ndatobvunza musikana ndikati ndipei chinyi receipt rinotaura kuti mari yabhadharwa titumire kuchinyi ku Chase Bank. Obva atonditumira receipt ruya rune 100,000 rwaitotaura nezita rake. Obva ndatoendesa kumunhu uya zvikanzi maita zvakanaka, musazoita mari dzakadai muchizodzigadzika kusvika dzinosvika pakuwanda kudai, munototendawo bhengewo redu rekuchinyi rekuAmerica. Information yemunhu yese kana ingoripo zvinhu zvenyu munozviwana. Bva ndatopawa excuse ndechiti sorry se svika azongoti alright mari yenyu yabuda, congratulation mari yenyu iyo yobva yatobuda yakatonyorwa 2 million. Futi chinyi musikana haabva atotumira zvidhori zvaitotaura kuti tanota tawina loto chinyi kanzi yako mari uda utengei, ndoda kutoya kutovhura a big hotel from chinyi Zimbabwe, ndichatoita kuti utozondimanejerawo chitondionerawo chinyi hotera iyo. Ndikati inini yangu ndinozoplana kana ndaibata, ndozvo ndakataurana naye. Kanzi inini yangu ndotoiplana because ndatoibata, zvatofanana nondadini ndaibata, but zvandichaita mari iyi yechisvika kwauri iyo unonditumira 5,000 ndoflya kubva kuAmerica kuya kupi kuZimbabwe, ndozotora mari yangu iyoyo tinozoibvisa yendinondatora iyi, tichazoibvisa pamacalculation takuafurana chinyi mari. Saka ndakabva ndatoti veChase Bank vaya vakati mari yenyu yakutopekwa chinyi, obva atotumira kashoti video kaakangopikicha kudai, obva atotenderedza pamamonaki iwe ari clear akatozara nemari. Mari yobva yatonyatsotozi parara 1 yacho. Ndikatoti zveshuwa mawaya dzamari zvese idzi dzamari idzi ndo zinozi mari. Mari yekundozi from America munhu kwakundokudoma muno muZimbabwe. Mwari wandibvira ngebvi zveshuwa. Bva ndatoti bva ndatomutumirawo video iyo, obva atoona zvikanzi shamwari zvinhu zvedu isusu dzanota. Ndikati zvakanaka. Kobva saka Chase Bank iya yakazonditumira zvikanzi mari yenyu taakuisa kushipping company, ndiyo inoprocessa nezvekuunza mari kuma out of this country, potwa neshipping company. Kobva ndopa yakabva yatonzi makutaura neshipping company. Kobva ndapuwa namba dzedzi shipping company. Shipping company yobva yatoti zvechokwadi mabhegi enyu aripo ayo 3. Obva atondipikichira zvikanzi ndimi Mark Machedo eri chinchi. Ndikati yes ndini. Kanzi mari yenyu yadini yapo, saka mabhegi edu akunoskerwa kuti zvinhu zvione kufamba, hazvipindi mundege zvisina kudini kuskerwa. Obva atoskera zvinhu zvedu zviya. Tikati ini ndadini ndapinde machena ini. Mari yobva yatozi yatopinzwa paya mundege yakutolodwa zvikanzi ndege yedu kuti isimuke pari kudiwa mari yeluggage, because mabhegi enyu ane chinyi, hanzi ane matrackers, haafanirwi kuvhurwa kana kutombobatwa zvimwe zviya zvisingazwisisiki. Zvakadini zvakanaka zvikanzi Mr. Machedu tine urombo, ndege yedu haisati yakwanisa kutanga kusimuka ichitonda update, saka pari kudiwa chinyi 300 yeluggage yemabhegi enyu. Ndikati 300 ndinoiwana kupi? Zvikanzi aitai serious, nekuti zvinhu zviri serious. Dai zvaikwanisa zvinhu zvenyu taivhura toona kuti mune chipi chingakwanisa kueta chinyi 300 then tobata chinhu ichocho, but mutemo hautibvumiri nekuti ane tracker. Saka nyaya yapo imimi munokwanisa kutodini kutotsvaga mari. Ndikati regai nditi nditsvage. Zvikanzi time obva watoti matsvaga ere, uchitoramba uchitongodini uchitongondibvunza. Ndikati ndaanaye. Zvikanzi tumirai toni. Obva ndatumira picture yema 103. Obva ndakatoisa pamubhedha, obva ndatoiti picture, obva ndatotumira. Zvikanzi zvanaka. Saka chiitai kuti mutumire pamukuru. Namba dzemunotumira idzo dzinobudisa kunzi hanzi Helen Mapungu. Ndikati zvakanaka, indodi ndotumira mangwana makuseni kwendiri kunze kwetaundi, handisi kutaundi. Kanzi zvakanaka makuseni uya. Obva ndatotumira kwatomhanyawo mutaundi. Svikei zvikanzi pamukuru 300 ka1 haidini haitumiriki, tinokwanisa kuti tokutumira 250 tozotumira imwe 50 ita chinhu 300. Ndatomboti chii chakutanga kuitika kunzi inonzi haitumiriki. Zvikanzi ndo zvino mishini yedu inoguma pachinyi pa 250 haisviki chinyi 300. Kobva ndatotumira chinyi
250 yobva ndazotumira chinyi imwe 50 mari yobva yaenda. Ndichisvika kunoku ndobva ndatoti ndatumira chinyi mari iya yasvika here zvikanzi maita zvakanaka tazokanganwa neupdate tatofulaya taakutanzania here chinyi. Saka mabhegi yenyu patoita futi imwe problem, a very big problem. Mabhegi yenyu patori nembwa yatosecha yatoenda kofemba, saka munenge maonekwa kunzi inenge yanzwa kuti mune something chirimo. Saka pakutodiwa kutonzi pazi paruda kubhadharwa 3 hanzi paruda kubhadharwa 600 kuti mabhegi yenyu asasechwa. Ndikati mabhegi iwayo manje kuti asasechwa, izvi hatichazvinzwisisi kuti mabhegi anonzi asasechwa. Mabhegi handiti imi mangoti mabhegi edu ane tracker. Tikati zvikanzi hapana chakashata, imi chiitai kuti mudini muchitumira mari. Ndikati regai ndidini ndichitsvaka. Ndikati ndakutoita zvekutoti ndotombomhanya iya yacho ndandakwereta. Zvikanzi you can borrow it futi again. Ndikati anyway let me borrow that chinyi amount. But amount yendiri kugumira ndinonga ndikuona 300 ndo ndinotoona because 300 ndakwereta 600. Ndoda kuzodzosera chinyi mari dzavanhu. Zvikanzi hapana chakashata. Ubva ndakwereta mari, handina kutokwereta ndangotora mumba since ndandina. Ndatora mari yawo ubva ndamhanya futi kutaundi. Ubva ndatumira futi 150. Ubva ndatumira futi 150 ubva yaita futi 300. Same time inhawo yekungonzi tumira mari yakati ameno mitemo yawo yanenge ichiitawo kutumira mari. Mari yatoenda iya 300 plus 300 yenda ndasenda nezuru 600. Ndechisimuka ikoko ndechisvika kunoku ndopendiri kuti zvapapi zvinhu mari ndadini ndatumira. Zvikanzi since tataura paya kuti 600 manager tataura naye waramba. Munotokwereta futi zvakare imwe mari kuti mudini mutumire ikwane 600 plus chinyi 300 iyai kuti ite chinyi 900. Ndikati imimi chimbonditumirai video yepane zvinhu zvangu mechitaura imimi kuti ndini ningi onai ndiri pane zvinhu zvenyu izvi. Zvikanzi mutema wati bvumiri zvetingangoita tangotora kavidhiyo pane imbwa yacho ichiita zvairi kuita. Kobva watora video. Ndikati ndati ndiri kuda video yepamabhegi iwayo imimi musiri pane kana kuenda pane imbwa iyoyo mutitumire chinyi mavidhiyo. Zvikanzi mutemo wawo chabvumiri chinyi kana musozvinzwisisa zviri nani tisiye chinyi luggage yenyu kana kuti luggage yenyu yotosechwa. Zvikanzi ndobva ndati hapana chakaipa chiita izvozvo. Saka ndakazokasika kuzoisa mameseji iwayo pagrupu rezRP Odds Police Station kuno kwaMutare. Ndobva ndatoisa ndikati ndinzwirewo nyaya iri pano. Zvikanzi matsotsi tumira chinyi mapictures yevanhu iyoya. Kobva ndatumira picture kubva kuna iro musikana wandakatanga kutaura naye mukadzi uyu. Kobva ndatumira kuChase Bank rainzi ramanager wacho. Kobva ndatumira nereshipping company. Zvikanzi aya matsotsi watonyura. Ndope ndakati kune uya ndikati 300 ndasendai handiti ichipo. Zvikanzi mari yenyu iripo iri kucompany. Ndikati hapana chakashata. Mari pendaona pendiri kuda kukwereta mari panzi pane RTGS but iri eco cash. RTGS iri kunzi itai kuti mutumire RTGS iyoyo kuti musende yese mari yemuri kudai inofanirwa kusendwa iri pa 600 ichieta kuma 600. Saka imi muchinditumira 300 iri kokoko pa 300 ndotopa ne 300 ndinoda kudini kupuwa kunoku ye RTGS yese yobva yaiswa mueco cash yochichinjwa yaiswa kuchinyi kuUS yakuchisvika iri chinyi. Apa mama ane pfungwa yekuda kudzoserwa mari. Ndanda ane pfungwa yekuda kuti mari 300 ichitodzoka since ichitori padhuze iyi ndozodini ndozokwanisa kuzotera mama kuzviona kuti pane zvaitika. Ndandatotaurirwa nezRP group repolice paodzi. Zvikanzi mirai titaure namanager tinzwe tikwanise kubatsirana because mari irikutodiwa zviri serious. Bva ndatomira paya chinguva nguva. Zvikanzi tataura namanager wati hazviti. Ndikati saka zvinoitwa sei kuti mari yeitumirwe nekuti uyu munhu ari kuti hazviti kuti abudise mari yake iri chinyi iri 300 iyi inonetsa kuibudisa. Anoda kuti ibudise ka 1 mubhengi make mari isadini isabatwa. Zvikanzi ndo zvatopo. Manager wati chingotaurai naye kana paine imwe nzira yekuti mubatanidze ikoko motongodini mobatanidza. Saka ndakazotoramba nakuchitomubvunza iye nakuchitomudai kuzoendawo
kunoye mukuru wacho mukuru wobva watonditi no mari yenyu yakatobudiswa ikatoiswawo mubhengi musi wakati wakati obva watonditaurira saka maokwanisa kuenda kotsvaga kupolisi mopuwa police report and then mouya naye kunotokwanisa kutsvagiridza nyaya yenyu tonotobatsirana sei. Saka ndo zvakaitika zvokuti nanhasi mari iyeyo ndotongoifunga kuti 600 yakangoenda pa2 days dzekungotumira mufoni mari yese yobva yatoenda. Saka muri kuti chii kune vakateerera nyaya iyi? Mazano amunoda kupa vamwe ndeyekuti ini ndiri kungoti kune vanhu varimo vachanzwa nyaya iyi, wese anenge aona meseji kana nhamba dzaasinganzwisisi, usakwanisa kuva uri munhu unokwanisa kutanga kuda kupinda kunzwanana nekutopinda mumwoyo memunhu uchibva watoona zviri mari usingamuzivi nekuda kwenhamba. Izvozvo hazvina kunaka nekuti unonga mari iyoyo takazotosenda nemunhu iyeye hatitomuzivi nekuti ndakazobvunza zvikanzi no mari munhu wamuri kutotaura nezvake uyu Heleni Mapungu munhu wakatofa, zvakatotariswa nezvazvo zvikatonokozi Heleni Mapungu wakatofa ende hatisi uchatozwisisawo kuti tizive kuti nyaya yakamira sei. Zveshuwa mari makasenda but kwemakatumira kune foni line remunhu wakatofa. Saka mbavha idzi ndakaona dziri kushandisa koba zvitupa ndinotomboti futi kunochengetwa maID evanhu vanenge vafa vaya, zviri nanoti ID kana munhu atofa yotopiswa hayo, nekuti mbavha dziri kuuya futi kopa zvitupa zvevanhu vakafa vaya zvotora futi zvoenda kotenga futi nawo chinyi malaini zvotovhurisa maiko cash nemaakaundi kuti zvishandise futi anhu aya. Paunozotresa iwoka unonga wakuzotresa uchitresa munhu wakafa, information peinobuda zvinozvoziko kuti munhu wakatofa kare kare, hatizivi kuti imi muri kutaura nezvei. Saka ndingoti kune vakateerera, chokwadi mari dzekutumira paiko cash kana kutumira pafoni siyanai nadzo. Ende usatanga kuda kunzwisisa munhu kubva wagara kana kupindwa naye moyo mako usati waziva zvaari kana kuonana naye. Kana iyo marelationship yepa-social media vamwe ari kutodanana kakutoita baba namai vangosangana pa-WhatsApp nepa-Facebook. Dzimwe futi nzira dzematsotsi. Asi usingazozivi pamwe wazodanana futi nemunhu uya unozotoona amwe tirikuzonzwa kuti ari kuzoti akatorana nemukadzi wapindwa naye ende unokudzamisire rudo rwokuti unokwanisa kuti wati garei naye echikuyetsa, unomuratidzira mari dzese, peunozondotiwo tya nehope wakurwera mari yaubva abuda ubva aenda. Saka hama wadika ndongoti ngatizame kuva tiri vanhu vanoziva nekuona. Akuru zvaakatombotaura zviya chiti roora naye matongo zvinonoka zviri nane zviro zviya zvinotobatsira. Kanga kaine mazhinga kari panext yako wokagadzirisa kana kari kakedha mutema wokagadzirisa kusvika kaita kedha mutsvuku. Ndozvendingataura kuti ngekuti makedha mutsvuku etinoona Harare yaya matsotsi. Unozotomuka mumba musina neproperty wadhakwiswa waeni zvinhu zvaeni. Ndiri kuseka hangu nekuda kwematauriro amazoita, but nyaya yacho iyi inotibate asi inodzidzisa, inovhurawo vamwe vanhu meso. Tichipendera nyaya iyoyi, regai nditaure manzwi andakambotaura andikuda kudzokorera panapa. 1. Ukanzwa munhu anokusendera meseji pafoni pako achiti pane code yapinda ikoko yauya by mistake, ndokumbirawo mundisenderewo back kufoni kwangu, usabvuma kusenda code iyoyo. Number 2, vamwe vanogona kuti tine musangano wekuchechi kana kuti meeting paZoom, saka ndichakusenderai code, tichagenerata code iuye uya kufoni kwenyu muzondisenderawo back. Usasendera munhu code, unohekwa, unogona kubirwa. 3. Malinki aya anonzi ndofunga malinki tomaziva atinojoina nawo kupinda maWhatsApp groups atinoshandisa pane zvakasiyana siyana. Usavhura linki remunhu wausingazivi kuti nderei. Ngaritaurwe linki, handiti ndere kujoina group, ndere ABCD kana kuti isomwe kana kuti nechakati ovhura hako, handiti
usangojaira kuda kungo, because unogona kuskanwa. Mazuva anaya technology yafamba ende mbavha dzakawanda dziri kushandira pamakombiyuta ipapa nepamafoni ipapa. Unobirwa uri kumba kwako ugochema mangwana ndimazvona. So zviri kuitika panyaya yatabva kunzwa iyi ndezvekudai so. Vanhu ava ndeve muno muZimbabwe. Ende inini vakatombondi approachawo several times. Ini ndaitovapindura. Vakatotanga kutonditi hai, wotaura nyaya dzavo idzodzo ndinodzi niki. Kazhinji vanoshandisa strategy yekuti ndinoshanda mubhengi sezvamanzwa izvi. Asi tine munhu akafa muZimbabwe. Ini ndiri kuNew York, ndiri kuAmerica, ndiri kuBritain, right? Ndo kwavanonyanya kunga vari ikoko. Vokupa nhamba dzisiri dzemuZimbabwe. So munototaura muchitaura. Musazoshupika kana kuvhunduka mwaona nhamba kuti hadzisi dzemuZimbabwe saka munhu asi. WhatsApp unogona kushandisa nhamba dzekuBritain iwe uri muZimbabwe. Inozviita izvozvo. So chikiribidi chacho chese vananga vakasotochita vakatohekawo mamwe malines ekunze ikoko kuti vaone kuvashandisa. Ndokuti iwewe uchiona unongobvuma. Ani muruzona. So vadaro vanobva vachikuti iwewe tine munhu atiri kutsvaga haana next of king asi une mari dzakawanda sezvatanzwa paya. Une mari dzakawanda dziri muaccount. So ini ndoda kuti iwe uchimira sa next of king nekuti munobva kunyika ipi imwe chete. Vanotaura nelanguage yekuti ukaita zvekutamba unovhuma. Then wabvuma saizvozvo vanotanga kuprocessa zvese zvataurwa izvi. Vachikuudza pamwe pacho uchitora ndondo zveshuwa munhu anenge atoriswa. Vane maphotos, vane mavideos avakasotora kare ekuti iwo ukati ndoda proof ndisendere chakati vanokusendera. Sezvemazwa mabhegi emari aisendwa. Chimwe chinhu chinofanira kupinda mubrain dzako ndechekuti makore ano atiri kugara anaya mari inoshipwa here. Kuisa mari kutonga luggage. Mari yakungotransferiwa from bank to bank. Mazwana yangofamba mumhepo ende maseconds inenge yatobva kuAmerica yatosvika pauri ipapa. Ani muruzona manje. Saka ndo zvimwe zvaunoda kuunganidza zvese zvokuti uone kuti panapa pane chitsotsi, pane kuvharwa kuri kuitika. Saka process yekuisa mari iyoyo ndo yavanozotaura ma-challenges avari kusangana nawo anoita kuti adimande mari kubva kwauri iwewe kuti ngatibhadhare ABCD. Pamuri kubhadhara ABCD watorohwa mari. Ende kana wakangwara ukatarisa kazhinji panozosendwa mari. Ipapa apa pasina chitsotsi panobuda zita remuZimbabwe nenhamba yekuZimbabwe. Panozosendwa mari manje panozobuda zita remunhu wemuZimbabwe. Gibson Mabhinya, Thomas Mugodhi, Peter Mushakata. Muenzaniso wandiri kupa mazita andiri kutaura haumawani ana Mushakata, ana Mugodhi ana Momberume haumawani boza anogonongonzi Peter Paul. Ani muruzona. So unobva waona kuti uyu namba ndeye muZimbabwe, zita rare muZimbabwe. Ende unobribika zvekuti unosenda usina kuzvifunga izvozvo. Ndandichitaura nemurungu asi mari ndakuendesa kumunhu mutema wemuZimbabwe. Education number yekuZimbabwe. Saka pane zvakawanda zvekutaura ipapo, pane zvakawanda zvekudzidza asi ndiri kuti usasendera munhu code. Zvinhu zvausikazwisisi zvimwe zvacho bvunza vamwe usati waita. Itaunga benzi rinobvunza. Ko zvakati zvikadai zvinofambiswa sei? Ivawo nevanhu vaunotrasta. Vaunobvunzawo zvimwe zvinhu zvausikazwisisi kuitira kuti urege kupinda mutsaona. Ndakutaura imwe yakakosha. Patingori panhau yekuti tisabirwa. Anditi pamba panogara munhu panofana kunga paine security. Achisi chivi kuita imbwa dzako,
uchiona kuti ndakurarama upenyu hwekuti panapa ndinobata mari pano neapo. Pane nzira dzakawanda dzekuzviprotekta nadzo, dzimwe dzatisingakwanisi kusheya pamhepo. Handiti? Asi unofana kuva uri munhu anogara angori inonzi self security. Iwewe wacho physically pamba pako, handiti? Then touya pabusiness rako, handi munozona achisi chivi ichocho chinoendesa kugehena. Isu tinonamata Mwari, saka hazvekuzoti taita ndazotenga chombo chinondivhikirira kana ndazodai pamwe Mwari azozvidi. Pamba futi panoiswawo makamera, CCTV aya. Pamba, mushopu, pabasa. Zvakakosha zvinhu izvozviya zviya. Kana Mwari achikutendera nenyasha dzaMwari kutoemploya vanhu magadhi, zvinotenderwa. Andimazvona. Saka ndikutaura nhau yekuti munhu unoda kungwarira. Mazuva ano kune vamwe vanosimuka nekutsika vamwe. Anokubira. Unogona kutorasikirwa kana even neupenyu. Saka unoda kutsvaga nzira, tisati tataura zvekunamata Mwari, nzira dzingori physical dzekuzviprotekta nadzo. Tabva kusocial media, kutechnology, tauya pafair chaipo pauri munhu, unofanira kunga wakachengetedzeka. Saka ndofunga ndataura, tichazoramba tichidzidzisana, tichienda mberi kuti Mwari vatiitire zvakanaka. Handitika? So ndo nyaya yatakakubatira nhasi. Senguva dzose, don't forget, tichasangana muzvirongwa zvakawanda zvakasiyana siyana. Asi kwanhasi tinombomirira pano. Fear not, sin not. Bye bye. Baba vedu vari kudenga, tauya nenyika yedu yeZimbabwe. Baba vedu vari kudenga, tauya nenyika yedu yeZimbabwe. Tiri kuita uyu munamato une kutenda mukati kokuziva kuti Mwari wedu haazi mukundikani, ndiye anotichengeta kubva zuva richibuda kusvika richidoka, kubva gore richitanga kusvika richipera, tikaverenga maropafadzo ezvaakatiitira muupenyu hwedu munyika yedu ino yeZimbabwe. Tinotanga kumurumbidza, tinoti ngaawongwe muzita raJesu weNazareti. Amen. Baba vedu vari kudenga, tauya nenyika yedu yeZimbabwe. Baba vedu vari kudenga, tauya nenyika yedu yeZimbabwe. Tinonyengetera runyararo